With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in Harare solar. Patinongopinda tunhu chekutanga kukudzorerai pamakaziwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zikoti zheadmaster nenyaya yokutanga ane udzamu nejikiniki. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on Sly Media TV. Doda kutenda mweya mchena titendeza kuti tive pano, Mwari atendeza kuti muuye pano neuwandu, pasina mabhazi, pasina chikenini, pasina kuvharwa musika, pasina kumanikidzwa, pasina kufundusirwa, macitizens makapenga zvirwere maoko. Nhasi zuva rakanaka. May I acknowledge our distinguished and esteemed President, former President of Mozambique, President Chisano, His Excellency. Your Excellency, welcome to the next and new government of Zimbabwe here gathered. The President brought his delegation, the esteemed excellencies with his team. I had a fantastic meeting with President Chisano in the morning. He is our elder on the continent, and I acknowledge the elder statesmen on the continent because they continue to be the canvas and source of wisdom and stability for our continent to continue to progress. Thank you, Excellency. I was informed that he attended the meeting yesterday or the day before in Vishavane at a ZANU-PF meeting. You have seen the difference, Your Excellency. There is joy here. On the other side, there is no joy. We are happy people in Zimbabwe. Let me also acknowledge the head of the Namibian Election Observer Mission here present, the Zambian ambassador who is part of the AU COMESA observer team. Let me also acknowledge the Namibian ambassador to Zimbabwe here present, the South African ambassador who is also here present. We also have the Mozambican ambassador in our midst. Now, what does that tell you when Africa is gathered with us? We are there, we have arrived. Zimbabwe, our time has come. This is the time. We also have observer missions, the European Union observer mission,
the EU Commercial Observer Mission, the SADC SIOM Observer Mission, our pastors here present, ministers of the word. We also have traditional leaders who have requested not to be mentioned, otherwise they will be in trouble. We acknowledge our traditional leaders here present. We acknowledge also our veterans here present. I saw some notable figures like Margaret Dongo, one of our founder and formidable opposition leaders. We acknowledge and honor our veterans. Members of the civil society, our members of parliament who are going to populate the new parliament, we acknowledge you here present. Our councillors, citizen councillors, and all those who are elected to represent the future, we acknowledge you. Nasi ondati munano famba na wamai. That is it. Kunopinda mu Zimbabwe, unofana kunde una mama. Vari paside. Saka ndauya ona mai Chamisa. Vakarova yelo. Ndakati kana munhu asiriwo yelo zvinogona kunetsa. Mai Chamisa. Chamisa oye! Zimbabwe oye! Harare oye! I would like to take this opportunity to acknowledge all the dignitaries here present and say all protocol observed. Cheptanga ndoda kukwazisai mose ma-citizens makadi henyu. Toda kutora mukana uno kuti tese zuva rataurwa namufundisi mangwana tinamatire nyika yedu. Vana mai mangwana titore nguva yedu kunamatira nyika yedu, tichinamatira ma-elections ari kwamusi wa 23 August kuti aitwe murunyararo, tivhote murunyararo, zvipere murunyararo. Mwari vatikundise murunyararo, maita henyu. Ndaona vari kundengendeka vana kuzvijaira guys. Opindare Mukomana. Asi zvirovere maoko Harare mapedzera mati. Ndoda kutanga nekutenda vana veZimbabwe vose, nyika yose. Ndandiri kutaura kuti for the past 2 months I've covered 28,000 kilometers. Ndakatendera ndikaadresa misangano inodarika 75. Ndakaita misangano yakabhanwa nemapurisa inodarika 100. Asi kwandakaenda kwose nyika yabvuma, denga rabvuma kuti Mukomana ngapi. Ndati denga rabvuma kuti ngapinde. Opindare Mukomana. Opindare Mukomana. Nezuro, yesterday we were in Bulawayo. Bulawayo was fantastic. We have never had such a record crowd. That crowd signifies one thing. I was phoned by another Umdala. Ute how Chamisa, you remind me of the days of Joshua Mkabu Kongomo. Dikati paka Mdala tauya kuzosumudzira legacy ya Mdala Ngomo yokubataniza nyika yeZimbabwe. Ndotenda Bulawayo, bali ndaona Harare manetsa. Maona kuti hamungakundwi neBulawayo. Mukati Harare hakurarwe, hamuna
here so that there is happiness in Zimbabwe. Opinare Mukomana? Opinare Mukomana? Zvinonda mchiseka. Vanzwa nokuchema nokuridza mhere. Ndikati kwa munochema ingove ZANU-PF. Inga makamboti hatina ma-structure. Inga makamboti hatina party. Inga makamboti hatina constitution. Machemedzwa nemunhu asina budget. Imi mune mazupuko. Harare yaramba kuzokera ichipita nyika yeuranda. Harare yaramba kuzokera ichipita nyika yeuranda. Munhu wese nai nyika yeuranda. Matebele ndiyaramba kuzokera ichipita nyika yeuranda. Mashonale ndiyaramba kuzokera ichipita nyika yeuranda. Ndanga ndiri kumahuwe hakuna wakasara mumba. Vese vachiti ngapinde hake Mukomana. Nemapurisa akanga ari pamaroad block zvirinziri rinongova basa ngapinde hake Mukomana. Ndikati machema nemunhu asina structure. Imi muchitaura kuti musangano wenyu wakasimbira kumasero. Izvo ndoda kutendai ma-citizens. Makaronga mugwazo wakasimba. Makafamba nemusangano, musangano wakasimba. Tazadza kwese. We are there in the village, we are there on the street, we are there in the farms, we are everywhere. We are a party for everyone. We are going to unite Zimbabwe for everyone. We have a new leader for everyone. Mamirira Mukomana. Saka nhasi ndauya. Chandauya kuzogadzirisa kwatakananga. But ndada kuti zokuudzai. Now a lot of you are so scared and worried that there's going to be a repeat of 2018. That we are going to be cheated again. That we are going to be rigged again. I want to tell you the good news. God has remembered Zimbabwe. Can I repeat this? God has remembered Zimbabwe. Makorokoto Zimbabwe. Nokuti hakuna munhu anomira kana denga raronga plan. Denga raronga plan, denga harifo iri. Plan yaMwari harifo iri. Ini ndatanga kugadzira cabinet. There is no way we are not going to form a new cabinet. There is no way we are not going to have a celebration. There is no way we are not going to have an inauguration. Let's start preparing for our inauguration. Let's start preparing for our celebration. Munhu umbotapirirwa nyika imbonyemwerera. Opinare Mukomana? Opinare Mukomana? Ndakanga ndataura. Ndikati su. Takataura tikati patiri kuenda. We are going to avoid a repeat of 2018. Vamwe vari kufunga kuti marwisirwo atakaitwa neZANU-PF dai tisina kumira parizvi. But we are standing. And I want to thank you, citizens. You have carried the campaign. We are not donor funded, we are citizens funded. We are not driven by any region, Western, Eastern. We are driven by you, the citizens. I'm proud that I have no master except God and the citizens of Zimbabwe. Thank you, Zimbabwe, for supporting your project. Those who are in the diaspora, masumuka nemusangano nzwere maoko.
elections. Takakwadabudza iyo rima irori nemavhotsi anoshamisa tanga tine 89 out of 143. Kureva kuti watinofamba naye mukuru. We are going to make it. All you have to do is to stand in your position. Vakataura vakandiva naGoliath. Havana kunge vaverenga Bhaibheri kunzwisa kuti Goliath nyaya yake yakapera sei. David awasumuka. Gore rinoona kuuya nedombo, auya nechigunwe. Chigunwe chakatekenya gindi kusunungura nyika. Chigunwe chakunonombora uchi kuti paite shanduko. Sumudza chigunwe chako wakatendeka kuna Mwari. Utaure kuti Zimbabwe yauya. Bye bye ZANU-PF, bye bye. Bye bye Nambo, bye bye. Bye bye Goliath, bye bye. Bye bye Urombe, bye bye. Bye bye Urombe, bye bye. Asi Harare, ndaona maakusvika uko neuwandu hwezvirwere maoko. Harare zvirwere maoko. Opindare Mukomana. Ndanichitaura pano. Ndikatini. Ndakataura ndikati nyika ino. Vamwe vaiti mavhesi. Shoko raMwari. Isu takaziva kuti nyika ndeyaMwari. Ndava nyika inodzikinurwa naMwari. Apart from change, Zimbabwe needs salvation. Salvation is going to heal our country so that we become a nation again. We are too divided on the basis of politics. One of my tasks upon assuming the reins of government is to bring the nation together. We will say one people, one nation. I want to hear if Harare are in agreement. We are saying I want to hear what you are saying. That is our mantra. Under our government, we are not going to discriminate. One of the gestures I'm going to extend is to extend to the outgoing president, Mr. Mnangagwa. I will not strip you of your titles as a former head of state. Let us build the country together. Advise where you can. Where we need to work together, we will look. We are not going to be retributive. Let bygones be bygones. Let's move the country together. Asibambanen, asikambeda onye, tibadazi nyika yedu yende mberi. Opindare Mukomana. Kune vari ku ZANU-PF. Aisiri nyaya mapato. Go and vote for your future. Go and vote for opportunity. Go and vote for happiness. Go and vote for light. Tataura tikati sukupinda kwedu. We are going to have a president for everyone. We are going to have a government for everyone. We are going to have an economy for everyone. We are going to make a Zimbabwe to be a Zimbabwe for everyone. Vari ku diaspora 5 million peka imabhege mudzoke. Mabasa ava kuno nyika yavhurwa. Zvavhurwa nyika yanaka.
of the change you are promising. The change we are promising is a change of governance culture in Zimbabwe. The change we are going to have is a change of governance structure in Zimbabwe. The change we are going to have is a change of the government strategy. You have seen President Chisano here. The first thing we have to do is to restore Zimbabwe to the family of nations. We have to go back to the Commonwealth. We have to go back to the family of the nations. We have to make sure that it's not dealer. My sanctions are not Vamangwana, because Mukomana apinda. Ndasumuza zirumbi kunditaura nevanhu. My sanctions are to Togatra governance. Nyika yofamba, kugare rwauya. Opindare Mukomana. Opindare Mukomana. The deficit yatina is a deficit of good governance. Toda kugadzira nyaya good governance kuti zviende mberi nyika yedu ifambe zvakanaka. Toda kugadzira nyaya good governance kuti isu patinopinda hurumende haifani kuva yemuHarare chete. Government must be for everyone. Devolution is our key. Devolution is the key to development. Devolution is the key to empowerment. Topa munhu kuti pauri ipapo government service kwauri ikoko, mapassport kwauri ikoko, mabasa kwauri ikoko, mauniversity kwauri ikoko, matitle deeds kwauri ikoko. Chatiri kuita chapinda panyaya yeminda, munhu wese akapuwa munda. Gara uri pauri wakanyarara wakazorora. Mukomana ruda kupa title deed kuti zvifambe. Opindare Mukomana. Opindare Mukomana. Nokutenda Harare zurere maoko ndiri kuona Mwari kuramba vachiuya. Kupinda kweMukomana zvinorevei? Zvinoreva the dignity of professions. Toda kuzorera kuti maticha, madokta, manesi mudzokerewo pachimiro, macivil servants mudzokere pachimiro. Zvinondirwadza kuti deputy minister anopuwa mari yokungodya 300,000 yeti munhu ari kushanda muministry imomo haana kana $300 muhomwe. Tapinda hakuna mari yemashefu, mari yese inofana kupinda muhomwe yevanoshandira nyika, macivil servants, maticha edu, vashandi venyika yedu vodzorerwa their dignity. Opindare Mukomana. Opindare Mukomana. Opindare Mukomana. Togadzira nyaya yeupfumi. Nhasi hatisida kupedza nguva, toda kundogadzirira basi. Munhu wese dhora muhomwe. Takamirira kuti tidzorere ikonomi yenyika kuti idzokere pakarenzi yedu. Tozoita karenzi yedu yakasimba kudarika iripo iyi. But for the meantime, nokuti murwere ari panhoo, ngatimboitai US dollar kumunhu wese, torega kubhadharana nezvinhu zvisina basa. Mukomana achipinda bye bye, bonot bye bye. Tombotsveta US dollar to stabilize our economy. Tombotsveta nyaya kuti tinoshandisa mari iyoyo, but it's not sovereign for us to use the currency yeimwe nyika. Toda kushandisa currency yemunyika medu. Tinokutendai vasvika. We want to welcome those who are coming in. We appreciate our delegates. Welcome. Zimbabwe is for you. We welcome you. We love you. Thank you. This is the home of the future. Ndrikuona wakuru we SADC, Dr. Nevas Mumba, who has also just arrived from SADC. We acknowledge you, Reverend. Kune vasingaoni kugara nhaka uona dzevamwe. Makaona ndakaenda kunoona ichigadzwa paZambia, ndikanoona ichigadzwa paLesotho. Rwendo runo ndezveduwo, mastepi 10 ana 10 ari kwedu. Opindare Mukomana. Opindare Mukomana. Patiri kupinda ndataura ndikati we want to restore the dignity of the liberation ideals. Zvakarwirwa nanaTongogara naNangomo, nyaya yekupa liberation heroes their dignity, serving and retired. Kwete kuti mawo veterans anoramba achivetwa 43 years down the line. But inopinda no more vetting. What you are simply going is to get your dignity. Mugare zvakanaka, muende mufaro, tokupaiwo mari yakazara, tine goridhe muno, tine chikwama chakazara kuti
njodzi. Sabhuku chengeta vanhu vako netsika nemagariro. Toda kuunza inonzi the Council of Elders communities. Vanenge vachipa advice kune mutungamiri wechidiki. Nokuti elders are important to give wisdom to the young leader. Isu toita kuti madzishe edu asapinda munyaya dzenyika. Hakuna ushe uchagadzwa nepart kana kugadzwa nehurumende. Vobhondo vanogadza ushe. Ushe kunogadzwa nedzinza. Vatorwa budirai. Ndozvimwe zvinoita kuti mvura isanaya. Nokuti muri kukanganisa nyika yedu. Opinare Mukomana? Opinare Mukomana? Kuparliament tunakugadzira ikoko. Hatichadi parliament yakakura. Iripo yakakurisa for a country like ours. Going forward, we must have a small parliament. In order to represent our constituencies. Going forward, hatikuda deputy ministers. Panongwana minister. And my minister hatikuda kuti upe mzukuru basa. My minister anongwa 15 atokwana. Kana usina kupinda enda unotsvaka basa kuindustry. Kupolitics haisi restaurant. Politics hakuti wemari. Hatini vanhu vanotsvaka mari kupolitics. Opinare Mukomana? Opinare Mukomana? Hurumende yedu inenge iri yerudo. Hakuna munhu acharohwa muhurumende medu. Ropa rakadeuka nepolitics. Vanhu vanorohwa nekupisirwa micha every election. Takaluza our boy Tinashe Chitsunge because of politics. We don't want political violence in Zimbabwe. We want peace. I have clean hands. Zimbabwe, try me. My hands have no blood. My hands are not corrupt. Try these hands. Try these hands. These are safe hands for you. Can you try these hands? Open them, come on. Come on, drums. Akamira pasaita. Bano tauro kudaro here. Tione kuti zvinhu zvinofamba sei akaramba. Ndanda taura kuti going forward, starting with the next election. Hakuna ma-elections anengwa munyika muno tisina kuita a presidential debate. I said to Amunangagwa, I'm challenging you. Let's have a presidential debate so that people can choose to see who is better between the young one and the aging one. Who is better? Kana achida kana mangwana chayo vanhu vasati vavhota zvinobvumidzwa hande paTV. Unotaura CV yako ndotaura yangu. Wotaura agenda yako ndotaura yangu. Wotaura zvawakaita ndotaura zvandinoita. Ona kuti anopinda ndiani. Opinda ana Mukomana? Zvirwere maoko. Harare makapfeka zvirwere maoko. Muhurumende medu hatizoite skala anosungwa kujere nenyaya yekuti amirira munhu apondwa. Muhurumende medu ngarufume kana MRP are not going to be in prison. Nobody is going to be arrested for politics, including ZANU-PF. In fact, if ZANU-PF people want to demonstrate, we'll give them the police, we'll give them drum majorities, we'll give them trumpets to accompany them to see the president. And I will respond to them. No tear gas, no guns, no shooting of citizens. We want the dignity of the citizen to be restored. Open the Mukomana. Ainda pesa enda unati makwana minda kwende. Aiwa Harare kati uta. Ndapesa ka Harare. Muchiri kude. Aiwa kakusi kuvota ka. We are going to restore the economy. We want to build $100 billion economy. We want to create 2.5 million jobs. We have all the work done and laid out. We have what is called the RETS, Rapid Accelerated Transformation of the Economy. Try us, you will see what we are going to do. We did it during the inclusive government. I was your Minister of ICT. We didn't have SIM cards in this country. I told you that the SIM cards are going to be everywhere. I told that you are going to have all these phones. I can see we delivered on that one. But try me for this position. You will never regret. Yikayadirwa uchina mukaka. Ndiyamuke Kenan. Ndirola kungwa chuku. And I did not vote. Mofotera Mukomana. Mofotera Panonaka.
no issue my ministerial directives, no procurement board, manage the procurement in this country. Under our government, we are going to restore the executive mayors. We are going to restore the right of recall by the residents. We are going to implement devolution. We are going to make sure we decentralize government. Toda kumeka sure party no pinda, we remove nyaya kuti munano bane matenda, munano bane procurement. We are going to introduce e-tendering and e-procurement. Kuitira kuti apana no ndipo choko muomwe, vanhu vanzwa kuguma. Unoti ukaguma makumbo, wakuguma mchiuno, wakuguma msoro, vanhu vapera nokuguma. Vachinzi tipe chakuoko muomwe, opindare Mukomana. Zero tolerance to government. Kwende zatiri kuona abari ku number 11 anopromote ari ku number 7. Kwanza wakuzikana chimbobauru. Under our government ukabira nyika, you have committed treason. If you are corrupt, you have committed treason. We will deal with you decisively. In other countries, they've made sure we must fix the head, the leadership. Within a short space of time, Zimbabwean mabasa, pakanza hapana basa, pakanza hapana munu, mafektora akavarwa, anenga afurwa, kids isipo, zinenge zawanikwa, vanenge vane mari muhomwe, nyika anenge akunakidza, uenda kunororavo, uenda kunobata nhamo, uenda kunoona zvinhu zvese azvichaite, uenda mufaro, vana vachienda kuchikoro, grade 1 to 7 vachienda mahara, vachipuhwa mari, vachipuhwa chikafu, maticha achitambira mari, opindare Mukomana. Nhasi ndauya ndine mangoromera. Ndamirira manje. Ndakazidongorera ka. Mangwana andirari ndotomira ndiri pedyo neState House. Zvake zvokuti kure pedo manje. NaJesu pedo. Ndinopinda imomo. Bye bye Munangagwa, bye bye. Bye bye ZNU-PF, bye bye. Bye bye kushaya mabasa, bye bye. Bye bye urombo, bye bye. Tombochinjana neSouth Africa. Zvokutsvaga mabasa kuJohn Bodo. John chimbouyawo kuno utsvage mabasa. Nyika yanaka, nyika yodirwa shuga. Now let me come kunyaya yeeducation. Patinongopinda takataura nevabereki mukatiudza makala tiri kuabvisa musi unongopera kusainwa mapepa. Bye bye makala, bye bye. Oenda here makala, yoenda here ZNU-PF, oenda here Mukoma. Imi muda kuti ndibvise Mukoma basa, hakuna kwaanoenda, ndoda kumupa penje nagare pedo, hatiri kumudzinga nokuti nyika vaviri kubatana, zvanza zvinogezana, kuturika denga kubatsirana, tiri zvikomo zvinopanana utsi, tiri zvikomo nezvichuru zvinopanana majuru. Ngatibatirane nyika pamwe chete, chiuma chomusha chinoda kubatsirana, chipani kubatana, hakungarimi uri wega Mukoma, nyika wobatane koko, mufana wobatane koko, ndotaura zvirungu nevarungu, ndotaura French nevarungu, mari youya munyika, maindasiri ovhurwa, havainde nenyika, nyika ndeyevana, nyika ndeyevaridzi, nyika inovakwa naMwari. Opinda here Mukomana? Opinda here Mukomana? Kana tagadzira nyika, hakuna chanetswa madhara ne65 years and above. Haisi noma kuti munoramba muchirosvika pakufa muchingoshanda. If you are 65 years and above, unofana kupuwa mudyandigere. Maneta nemudyandimire zamai Mukomana akupai mudyandigere. Opinda here Mukomana? Opinda here Mukomana? Ndouya ndichiti mainzwa ajenda yedu yehurumende. Isu tatarisana ma-elections musi wa23 in 2 days time. Ndanyorera zeki mangwananani. Ndataurawo nema-observer missions. I have indicated to all the observer missions that what is happening in Zimbabwe is unprecedented. The way my brother Mr.
delimitation, I've never seen it. He started with the delimitation, he was fidgeting. He went to the gerrymandering of boundaries, he was fidgeting. He went to even impose certain people to be CCC double candidate, he is fidgeting. He has refused to give us a voters roll, he is fidgeting. He has said we will not see the ballot paper, he has even rigged the alphabet. He is M, I'm C, I must be number 2. He has put himself at the top on the other side. Why? Because he knows that the writing is on the wall. Mene, tekel, fasi. Nauza zeki, ndika number 1, yakafamba kamwe haiteyo. Zamakaita 2018, that insult, that rigging cannot be repeated again. I'm a peace-loving man, you know I love peace, and I'm going to maintain peace. Loving peace is not a weakness. Loving peace is a realization that you are a source of the happiness of a nation. We don't want Zimbabwe to be driven down the bloodbath path. Toda kuti nyika yedu iwe an example, a template. Yesu tunaenda kuti nyika ende mbele. So we have said to Zek, number 1, we want to see the voters roll you are going to use. And that voters roll must be authenticated so that we are not going to be surprised on the day in question. Number 2, we want the ballot paper that is for the president and for the MPs to be given to us as symbols so that we validate. We want to know why you are printing the ballot paper so that we can also have security checks. We don't want ghost ballot papers. We don't want ghost polling stations. Transmission yema votes pano baba V11 toda kuatevera kusvika asvika paanoverengwa. Nyaya mamchitaura muchironga ndakunzwa yangu ndandinenzeve kwese kwese, mumapurisa ndirimo, mumasoja ndirimo, siyawo tititi, hakuna chamunoita chandisingazivi. Opinare Mukomana? Opinare Mukomana? Munoziona hapana chavachaita kumaruzevha vanga vachinetsa vabereki. Ndakasvika ndikauza madhara nanagogo ndikati vakachikunetsai, vakati pamberi, iti alright pamberi. Vandibvunzati pamberi pasingasvikwe ndepapi kubva 1980 pamberi. Mugabe muridzi wepati akasiya aijata akati mutanda uya uiti une masvosve endai paMukomana. Vharai ZANU-PF yangu Mukomana. Opinare Mukomana? Opinare Mukomana? Kupinda kweMukomana zvinoreva iko, zvinoreva mufaro kwauri. Ndosaka tiri kuti Zek, we want you to be professional, independent, and to announce the proper result. I've already put the whole country, I've put the whole region and the continent on notice that please respect the outcome of Zimbabwe. Respect the people of Zimbabwe. We are going to vote, isn't it? Are you going to vote for change? Are you going to vote for change? When we have voted, we want that result to be respected. They will try, first, you are not a legal institution. Get out of ZEC, get out of elections, get out of communities. Kana mukanetsa tinouya ikoko tokubvisai kuti bvaipo tineti nemapurisa tokubatai sezvatakaita kubhikita sezvatakaita kuzaka tine capacity yacho. Stop intimidating the parents. Toda kuti first rambai muchita zveZANU-PF idipfe wenye aikenoti for hakuna kwamunoenda. We don't transmit and post or affix the V11s on the polling stations. And I've told them we will not accept not fixing the V11 per polling station. My vote is the following day, names were Thursday. Ndava ndimu no vote and it. Ndimu no verengerwa ma vote and it.
beauty. Tarova out of the 12,374. Tarovera ma polling agents. 3 mbambo zema polling agents. Nekuma presi tiriko. Kwese tiriko. Kwese. Vano iziva voti yavo. Kwese. Harare andisukukuzwai Harare. Kwese. Maziva voti yenyenditere. Tibosubu tachikunwa chekubhaibhisa nama. Bye ZANU-PF, bye. Bye urombo, bye. Bye nzara, bye. Bye namo, bye. Hapana imwe nyaya out of the 6.6 million votes. Toda kutsvaira majority whitewash, big win. Nyaya kuti tiperekedze vakomana veZANU-PF. Perekedza ZANU-PF nguva yapera. Zvinhu zvedu zviende mberi. Isu hatisi kuzobirwa, hatisi kuzopfuma zvese zvemahara. Munhu avhoterwa ndiye anopinda pa-MP, pa-president, pamakansela. Ndinokumbira kuti munovhotera triple. Pana president muri kunovhotera triple. Pana MP muri kunovhotera triple. Now pama-MP pane vakachetwa neZANU-PF. NaZANU-PF idofoka. Dofo rinoda kunovhuna penzera number 1 kuti pamwe iri 0 leta number 1. But makangwara Harare pane ma-province akachetwa ma-constituents where we have double candidates. Ndoda kuti muzive ma-candidates edu tichakurangaridzai nhasi nemangwana so that muvhotere candidate wemusangano chaiyo. Don't be confused neava vakapuwa mari neZANU to cause confusion in our midst. We are so grateful kubulawayo ma-MP edu anga adyiwa nemhashu akadzorwa nenyasha dzaMwari. Ngatirovere maoko Mwari namuyamche. Saka ndakukumbira kuti ndisandapedza pano ndichakuintroducai muzive kuti patiri kubuda mangwana munhu nemunhu usati kana wakanyoresa kuvhota woregera kunovhota. When you don't vote, you are neglecting your patriotic duty to defend your country. Ndokumbira kuti munhu wese akanyoresa kuvhota akacheka zita rake ambotirakidza nechigune chiri kunovhura muora. Makanyoresa kuvhota mese here? Makanyoresa kuvhota mese here? Vedu ndinokutendai mapurisa, masoja. Ndinokudai. Ndinoona rudo rwenyu munyika pandinofamba pese. Ruremekedzo rwamunondipa runoshamisa. Totenda nekushanda under difficult circumstances. Continue to work for your country. Ndinoziva mune nyota nenzara yokuti nyika inake. Toda kuti upenyu hwenyu hunake. Muhurumende medu hakuna mupurisa anofamba ari muopen track. Muhurumende medu hakuna mupurisa anopfekedzwa chemba mumusoro. Muhurumende medu hakuna mupurisa anonyadziswa achibviswa chimiro. Wapinda here Mukomana? Muhurumende medu hakuna musoja anorowa musivilian. Nasivilian ndiye mutungamiri. Musoja iuto redu anofana kudzorerwa dignity. Masiyaiwo hakuna achadzingirirana nematongerwo enyika. We are going to turn our intelligence services from a political focus to an economic focus. We'll do what is called economic spy for economic opportunities and economic strategic advantages of the country. There is going to be an orientation of government. Kana Mukomana apinda. Opinda here Mukomana? Opinda here Mukomana? Ma-MP Harare, uyepano, chop. Ndisandapedza. Ramba wakamira pauri ipapo. Usafamba hako. Kusvika basa redu rafamba. Tine vakuru vedu nedzimwe nyika. Tinganyara. Mukazofamba vakaitwa zvisizvo. Tinonyarira kupi. Let's show order. Let's be disciplined. We are a disciplined movement. A citizen movement. Zvirore maoko.
by ZANU-PF on trumped up charges. But he's going to win even when he is in prison. Let us go and work for the people. These are our masters. Let's save them. We want a member of parliament who serves the people. Thank you, MPs. God bless you. Thank you so much. We have a full team of our MPs. We want to make sure we win and we win big. Because of time, we also have our councillors, but I'm not going to ask councillors to come here present. You know them in your words, isn't it? And you know I say I'm a mom. And Shadi Kupeta Ngua, Tinewa Nyari Kane Latinao, Makansela Murgita Basa. We want to win all the council wards in Harare. Do you promise me that we are going to win? Are we going to win all the MPs? Are we going to win all the presidents? Where do I do executive and president? Toenda kunovota pana president tati tiri kuvotera triple, pana MP tiri kuvotera triple, pana kansila tiri kuvotera triple. Onai musi wakuvota mangwanani. That is my charge to you. Pati kumuka zuwa musi we 23 mangwanani ndinokumbira kuti muno muHarare munhu wese by 6 o'clock unenge wasvika pai kuti tiende kunovhota zvine musinhandiso here. Ende ndoda kuti tapedza kuvhota musanyeberwa. Hakuna munhu anorambidzwa kuti panoverengwa mavhoti unge uri 300 meters. Vanhu vese kumaruzevha, kumadhorobha, toda kuti panopedza kuvhotwa totenderedza polling station tichiprovide security. Pasapinda maballot, pasapinda mabox anobva kumwe. Tomeka sure kuti tabata vhoti yedu, tomeka sure tabata vhoti yedu. Munhu wese muri kundivimbisa here? Ndoda kuona nechigunwe vanhu vese kuti uri kuzviita. Bye bye ZANU-PF, bye bye. Bye bye ZANU-PF, bye bye. Bye bye ZANU-PF, bye bye. Bye bye urombo, bye bye. Ndinokutendai mose. Ndaona mauya nehuwandu, maona mauya zvakanaka. Zviroere maoko Harare yomunde. Munhu wese dzokera kwauri kudzokera. Wonoronga kuti basa redu rifambe. Togadzira nyika yedu. Ndaona nyika ino yane mutungamiri mutsva. Ndaona nyika ino yane hurumende itsva. Ndaona nyika ino yane ikonomi itsva. Ndaona nyika ino yane mabasa matsva. Maimirira here hurumende iyo? Yauya here hurumende iyo? Ngatirwere maobserver mission ese ari pano. Matimu edu auya kuzotikuta tingovarwere maoko to appreciate them. Thank you, President Chisano. Thank you, our observers. Thank you so much. You may be excused. We appreciate you. We don't want you to be affected. We appreciate your coming. Thank you very much. May God bless you. Have a peaceful stay here in Zimbabwe. Thank you, my citizens. And they know winner. And they know Bata Bosa. And they know Babisa ZANU-PF. Bye bye ZANU-PF. Bye bye. Bye bye ZANU-PF. Bye bye. With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in Harare solar. Patinongopinda tunhu chokutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu nedignity. But
Are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on Sly Media TV